Blessing to Garebi. Aisha Chota ni akamili sababa. Yeko to. Ngamira pamberi pedara mambo mutasa. Ngamira pamberi pedara mambo mutasa. Zvese zvandichataurai zvechokwadi. tabata ne. Pachanyepa chabata nemhosva. Mwari angubatsira. Pamusoro vedare vana Sabhuku, Sadunhu, mambo vamutasa neutungamiri hwavo hwese huri panapa. Zita rangu ndonzi Blessing Togarepi. Ndakandondoroora muri ana Chihotai musi wa6 June 2026. Pandakandoroora ndakandobvisa mari 2,200 US negrosari re723, nikaita deco re150, nikaita catering ye200, nikaita mbasha dzerora dze180, ndakagadzira musoro 100. Samari yese yakaita 3,575. Saka ndakandoroora ndakanataura naiye Aisha, madzimai vangu, akati no, baba vangu vake vari kuDubai. And pandaidana naAisha uyu aitoti no, baba namai vake vakasiyana, iye ane 9 years ari mudiki. Saka patakazongoenda nana baba vangu vaTogarepi, baba vangu, kutondoroora kumba kwavo. Saka tasvika kundoroora kumba kwavo, vakatigamuchira tikapinzwa mumusha. Iye Aisha akati no, baba havapo, kuchaminwa baba, achamira sababa, bamini vake ndo vachauya. Pavauya tete, vakaiti nditete vaAisha. Saka patakandoroora, tapedza kundoroora kudaro, vakatimbisa, takavimbisana kuti tichapiwa mukadzi musi wa6 June 2026. Ipapo vabva vazoposponda, vakati no, taasina kugadzirira, pane zvavada kusiyara pedza musi, saka unozopiwa mukadzi musi wa13 June 2026. Vabva vazoposponda zvekare, vakati musi wa20 June hapana chakabuda. Ndo pandakazoenda kotora nyanzvadzi yangu, mwana wamai vangu, musikana anzi Rosemary Togarepi, nemukwasha Nixon Matanda, tikaenda kumba kwavo. Tasvika pamba pavo, isi takaenda in peace, tichiti no, tichatondogara ikoko kumba tichifara, sezvo tiri vakwasha. Takapinda mumusha, tichagamuchirwa, pamwe vachazonyarawo vega, no, unozoenda nemukadzi, tiri kumba kwavo. Saka tiri kumba kwavo, tichitongosvika, so mai vakati no, utsvage panapa, unofanira kwanana baba. Tikati ingawani ndakapinda mumusha menyu semukwasha, takaombera tachitokumbira kubude panze, Blessing, nekuti zvauita izvi hatisi kutokuda. Saka ndakabva ndatoramba ndada kutobuda panze. Musikadzi abva auya, abva asvika, abva atsamwa kwari, akati Blessing, buda panze neyati kumba pedu. Ndokuzobuda panze, tauda kubuda panze, tikana bhati vasvikirwa nezviri maari. Saka zvakataura ini handitozivi zvechivanhu pamusoro kuti chii, ndikutaura hangu zvandakaona, ndinozojaja kuti ndemweya upi kana kuti chii. Saka vakataura kuti iwewe uri kuendesa mukadzi wangu kupi, and iwewe uri kuda kutora mukadzi wangu iwe ndiwani. Saka tatabuda murodhi, taenda parodhi,
area kwavanogara ndokuzo inini ndiri munhu anonamato because maitiro angu pakuroora nhasi ngari kusangana naye muti kukereke kwandinoenda kuharare handiti fornication because pandinosangana nemusikana chitendero changu chekuti ndakasangana nemunhu ndisina kuroora ndakararana naye zvinobrodza business zvinobrodza zvese because blessing yamwari inenge sipo inondiprotect because ndindaita zvinhu zviri offline ndida zvinhu zvine blessing yevabereki vake neakusa ndicharara naye ndichamuziva naroora handina mbobvana narara naye papatakadana pakudanana pese handina kuwana day rada tiri 2 pese aiuya namai vake achifamba namai vake pese pataibva kuharare svika kwamutare pese anenge namai vake ona saka ine pakazobuda shai racho namuroti ndakaunamata ndikati nezita rajesu inandipe zvinhu iwewo kauri mweyo ndori kutobuda panapa fire because uyu mukadzi wandakaroora indotokubvisa ini because unofanira kutotsvagirwa mukadzi kwaunoenda ini ndiroda mukadzi wandakaroora ini zvanzi iwewo unofunga kuti wakangwara unosvika mari rinopenda ini ndinotosvika ndiri mupenyu ndotokubvisa fire sa mukadzi ndokuzondibata akazoya paroti saka mweya wava wakamugara manje vaya padhuze pandimona naurwadziwa kumona waroko zviya inini ndikati fire bona because chiya chakamugara chinhu chacho ndokuzobata ndichiti fire mai vakoya kuti iwe ukanisa chivanhu chemupamawa because handizozivi chivanhu atikanisa asi later on tichitaurana nabamini vacho iyo vana aisha vachakamira sababa sakutaura chokwadi mukwambo kwakusina hama dzekwababa ndemubamini wacho inini titori cousin brother yaAisha because mai vaAisha naAisha mai vangu namai vaAisha masisters ndokutaura kwavakataura and vakati no ivo mukwambo nyaya iripo zvinhu zvakaitika hatizvizivi and tete vaimira satete vaAisha mukadzi webrother baba ona saka ndoyaitomira sababa ndo chokwa chatakazoziva no pano taura chokwa Aisha hana baba baba vake ndiye ava ichi takazongoenda kumba kwacho nababa nesista yangu nevamwe nano rega titoziva kuti mukadzi ndikupiwa here mukadzi kana kuti topiwa ndoroora vakati no isu chatingakwanisa kukupa tinokwanisa kupa $1 gupuro chete iyi mari inonetserora kuti uyu anenge apiwa yake aenda abva kwamutare umwe abva kupi aenda nakupi kupa hakuna mari yokuti inodzoswa munhu chatingakupechi $1 regupuro enough unfortunately ndandakaenda nababa vakadhakwa dhei racho vaingobuda vachishetuka vachingofamba chokwadi chandikutaura patakaenda newe kwangu saka tasvika kumba kwacho taita dare indakachema musodzi mwoyo mangu chiti mukadzi wangu ndomuda zvisingaiti ndokumbira kuti ndipiwe chanzi mhosva yangu yandikushaya ndeyetu vari kuti ndakatuka amai vemukadzi because handizozivi undoziva kutuka pamwe kuti tseke vapana imbo yemunhu soro pamwe ndokutuka kwandinoziva ini kwandakaita inini handizozivi tsika nemagariro atakaita pandakafonera Aisha ndikati Aisha iwewe wakandilimbisa kuti uchaenda neniko musi wowo pandi kutokuroora iye Aisha wacho yakubvunza kuti kwayo muri kuramba muchipostponda iyo zvimambopostponda mapostponda iyo zvinhu zvakutonetsa kuti vanhu vanetsa zvakutoita mafrictions emufamily tisu takaunganidza vanhu tinofa kugara tagadzirisana pachete Aisha anonipa mhintiro mai vake vakutora foni halo mwana wangu ina handizofara zvakuita unotuka mwana wangu Aisha sei uchituka mwana wangu Aisha because Aisha handizvifari zvaunoita Aisha because uri kumutuka mama ina ndautuka Aisha toda kungowonesana wanditukaka hauna respect wandituka ndakutaita sei ndakutokubloka Aisha abva atoti bloka autedzera mai vake no
mai wako akakubloka uri munhu asingagoni kutaura zvakanaka, una respect neabereki, nana kutotsvagira kuzvinyanya. I think nyaya yacho hombetaizwa ishu yekuti wakaroora asi waroora ubva wanyimwa mukadzi wozoti pamberi wakuda mukadzi wako uya kutaura kuti mukadzi wako haaruri, wakutanga kuziva kuti wakatsotswa, kuti pawakaroora ainzi tete haasi tete, aizi baba haasi baba. Andrew anga akazidii pakauchariro umwe baba umwe baba neumwe wacho vaiva vari 3 ana baba wangori 3 ndowachora naona 1 2 aisha wachora aisha ndavara chiso chake kumai wacho mai ndio mai ari Vale chiso chitenero ile kana vile. Aisha akavhara mimi. Hii religion is that religious? No, it's okay. This is baba. Angari maboshi ndimwe. Isungai. One way sungi one. Ba one. Absurida is masabu. Anasabi. Ni ndasumoka. Inini blonzi innocent balala. Ndakamira sababa wa Aisha kumba mwana Aisha. Nyaya iyi tainzwa Blessing achitaura, asi ndinokumbirawo kuti ndibudonongodze maitikiro akaita nyaya. Tatuda abam. Ngaswera. Zvishoma zvatuda. Makatora here mari ya Blessing? Ndizvozvo Blessing takamugamuchira. Yes, makatora mari yake handiti. Makarodza. Muchiti ndei? Ndeyeroora. Marodza mwana. Marodza mwana ndizvo. Marodza mwana mukadzi wake makamupa here? Mukadzi asati aenda mambo wangu. Ndopana ndoda kutaura. Pane zvikonzero zvitatu. No. Already kuti uchataura kuti unoda kuendesa zvichaiti. Ndizvozvo chaizvo. Nekuti kubva pane zvataura naBlessing zviri kuratidza kuti hamuchatowirirani. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvo. Ndizvozvo. Saka maybe to cut the story short, ndekuti unditaura kuti mukufungei. Ndizvozvo mambo wangu baba kuvuka. Asi dai magona mambondipawo mukana timumbonzwawo divi rekwedu, sezvo iye akupaiwo divi rake renyaya. Inini ndinoshandira ndiri Mozambique, ndinoitawo mabasa emaoko. Takafonerwa namama zvichinzi chimbosvikai kumba. Tikasvika kumba kanzi mwana anoda kuroorwa. Mwana anoda kuroorwa, nze mwana ari kuuya kubvisirwa chimangwana. Ndikati sei wari kumhanya, isu ndisu wana baba. Wakapihwa nani zuva rekuuya kuroora mwana? Kanzi iye akati handina nguva, zvinhu zvake tatozvishayirwawo, nekuti iye akatanga kupa dheti musikana kuti ndinogona kuuya musi wa20, vabva musi wa20, vati musi wa13, vachinja dheti, vazongoti musi wa6. Tikaita bishi rekutobvawo kwatatiri, tikati chinhu chakanaka, hatingadzivisi vanhu vada kutanga musha wavo. Tasvika pamba, wauya Blessing, taita zvatakaita zvirora rapera. Akanzi nemudzimai wake Blessing totaurana nababa, wati tokumbirawo nguva yekuti ndimborongedze, ndimbogadzirise zvandoda kugadzirisa, ndodini ndoperekedzwa ndochiuya kumusha. Tanga takakumbira 2 weeks paine zvatanga tichida kugadzira. Pa2 weeks ipapo dzisati dzakwana
watanga kufonerana vatoti ndokupa wiki vandati anyway it's okay. Pawiki ipapo wakauya iri Saturday, then mwana wedu Aisha akatanga kurwara Wednesday, Thursday, Friday achicommunicate nemurume wake handisi kunzwa chinda kuenda kuna chiremba aenda kuna chiremba. Saturday akasvika nyama dzisati dzabatana handisati ndaita anything neurwere hwauri kudini hwaungoziva. Then akatanga kureceive mamessage from Blessing achiudza kutoti haunhu wai wakakundiitira, ndakauya kumba kwenyu nerume yeititi wautanga kutaura zvakawanda. Ndikati haizi hapana nyaya iripo kozi iwewe uri kudini uri kurwara. Tabva ipapo hapana kuita mazuva Blessing vauya musi wa16 akasvika pamba vanogara mama naAisha naGogo vari 3. Then wakasvika manheru around 7:30. Then approach yawakaita pamba kusvika. Nowadays munhu wese ari kuzviziva kuti ine danga mvura kune nyaya dzokunetsa dzemabhinya dzemarobharies dzechi apa pamba panogara vakadzi chete. Hapana munhu akafonera kuti ari kuuya ende vanhu vaakauya navo zviso zvavo hatisati tambozviona. Inisu takatofonerwawo kubva kudzimba dzedu. Ndo zvasvika kunoku munhu atosvika otanga kubhacha tu ndakarora panapa ndauyotora mukadzi wangu nekuti mukadzi wangu tamhanya tadraivha tasvika kumba. Chii chiri kuitika? Tatorana tapinda mumba kanzi ndauya vanhu vavakauya navo havari kuti tete hanzvadzi yake ndiye akatanga kutaura kanzi isusu tauya kurifa ndiye muri kutinyima mukadzi. Tikati manyimwa mukadzi nani? Rifandi inyaya dzataurika kupi? Pane nhau yekurwara kwemwana, nhau yakadai mwana kudini kuzvitira. Mwana angarwara, Mwana angachekwa angachirwara nechirwere cheko anogona kuzvitsanangurira pozi dzemadzimai. jeko chisi chirwere. Jeko hachisi chirwere chekuti munhu anotadza kuenda kumba kwake kwaarorwa nenyaya yekuti ane jeko. Vakadzi vese vari kuona kuti dzimba wese apa inyanga wakatogara izvotorwara nejeko ivo hamutoshaya to nejeko. Ipapo saka izvozvo hazvitadzisi mukadzi kuenda kumba kwake kwaarorwa. Ndo chekutanga. Chechipiri, iwewe relationship yako nababa waAisha yakamira sei? Baba Aisha ndibamukuru kwandiri. Ndio bamukuru. Baba waAisha aripi? Haasi muno mukarendere muZimbabwe. Ari kupi? Ari Dubai kwataurwa ari Dubai. Akakuasaina here kuti mutambire roho? Ndizvozvo. Akakuasaina here? Ndizvozvo. Saka izvozvi Rora makapanda? Ndizvozvo. Rora here? Rora hasati adzoka. Ndati Rora makampa here? Rora takadzokesa kumusha. Mwadzokesa kumusha? Kumusha kunani? Kumusha kune vamwe varipo. Asati vamwe se broad name. Makapani Rora iroro? Kumusha kune wakoma tiriko isusu. Alright, in short Rora takatora isusu. Mukapani? Saka tinaro Rora. Saka udombonyepera so. Imi muna Rora uri chengetedze baba wacho ari. Zvinoitika mambo wavo. No, izwa totiziva nenyaya. Ndizvozvo. Kuroorwa kwemwana uyu. Is the father in agreement? Botomufonera. Ari in agreement here? Ndizvozvo. Ndizvo?
Iwe baba wako alipi? Baba wako iwe. Inini wakashaya. Pano waningina wana mkoma wa baba alipo ndiye. Wariko kuna bankuro ariko. Saka si akati mimi tuwana mwende kutambira rura. Mkoma wa baba wako alipo. Mambo wangu munyisha mu mafamily zibononya yanzi. No, it's okay. Kana uti alright. Toti kwa muzoro utaona. Ndizo. Asi iye Aisha hana eri hanzvadzi yake kuzvarwa naye Iripo iri kupi wakagara ndiyakagara saka sei makachengeta mari musina umba takati ha mera yacho tsaka iwo atimari patakachengeta taka uzaruza taka kuchengeta mambo wangu izwa taka zvirurewe pane paitori mari yacho iwo uri kupaziva ukati taka you are part of the process yes saka kana uri part of the process it means kuti pane mari uri kupaziva but ine I'm saying pachiwana handiti kana pachiwana hanzvadzi yako ikarorwa iwe une hanzvadzi here une hanzvadzi here yakarorwa mari yake yakatorwa nani imwe yacho ndakapiwa chibandiko raro taura munhu akatora mari ndiani inini ndakatora bandiko rangu vana vangu vakatora bandiko rangu ndozvada ndokubatsira kuti pahanzvadzi yako iwe kana wakatora pahanzvadzi yako rorai hanzvadzi yako wakasheya iwe nauboko wakapiwawo pati yayo nauboko kusei munoda kuti hanzvadzi yake uyu imi munge mune sheya futi baba wake uyu iwewe nauboko pakarorwa hanzvadzi yako iwe baba wako akatora mari imwe yacho akapa iwe asi uyu hanzvadzi yake yarorwa iwe uda futi ungove nechekuita nemari why imhuri kana muri mhuri pawakambopiwa pakarorwa hanzvadzi yako izwai guys musamanufacture tumastatement tusina basa mukadaro hamubatsiri because chinhu chinonzirora kana chinhu chinonzirora pane vamwe vanhu vazvikomita kupinda handiti indokwana munhu asacrifice mari yake kuti ndauya mari yerora ndaunza chakati ndaita it means munhu anoda chinhu chake handiti ini zviri kunzwa iwo autotaura kuti mukadzi iyeyo ndaita zvese ndoita sandisa ndarara naye handisa ndarara naye asabvisa rora saka muda kuti ahure manje muda kuti aende kuhura makachengeta mukadzi wake wakabhadharira mari muda kuzomupa mukadzi pamunoda ini pane zvakatomboitika mambo wangu tazwa tisati tafika ndataura nechokwadi pane imwe nyaya yatotaurwa futi yekuti uyu musikana akabudirwa ichokwadi akabudirwa saka unozvitaura sei utaura zviuru chejeko chisina basa usikatauri nyaya chaiyo munhu akasvikirwa akasvikirwa nani akataura nezvei aiti chii because chakumisai kuti musape mukadzi kumurume wake chinhu chakabuda paari ndo chakutarisai kuti mupe mukadzi wake ndo nyaya chete izvi munezva munoti nyepera uda kuedza kuedha 1+1 x minus x times x what asi nonsense nyaya chaiyo ndeyekuti chii uyu mukadzi aroorwa maakuda kuti achiende kumurume wake ndokubva pabuda mweya muzi uyataura kuti ndakabatwa ini ndirazi iwe umbori anada kuda kuendepi nemukadzi wangu umbori ani ndozvataura kuti ndakazi uri ani uda kuenda nechii nemukadzi wangu ende munhu abudirwa ndiani mukadzi wake munonzwa mukadzi wake ndiye abudirwa but imi munoda kuramba chokwadi chiri pai chiri pachena munoda kuramba chokwadi chiri pachena inini zvandinoda nezvekuti mamboka chokwadi chiri apa ndechekuti taisaziva kuti pamusikana uyu pane mweya uripo saka tazoti musikana aroorwa ndo pazobuda chinhu saka kuti tishaendese mwana kuti aende kuroorwa asi paine zvabuda hazvichaiti
tinofanira kunge tatanga taita sei tagadzirisa zvinhu zvani zvedu, put our house in order, then tochizoti kana mukomana nechii nemusikana wachiri kudanana, then toita process yekuendesa mukadzi zvatopera. Nozvo kunyepa saka isusu tiri kuti alright, izvo mwana abuda achitaura kuti uyu pabuda pamwana pari kubuda munhu ari kuti uda kutora mukadzi wangu iwo uda kuendepi naye, makaitei after that pamusoro yemambo wangu? Yes. Ndofunga tambotaura kuti takakumbira to it tichiti pane zvatoda kugadzirisa, but muruzvaizvinotaura dambudziko riripo. Blessing anotora sedambudziko, asi kwatiri mambo wangu hazvisi zvitsva, tinozviziva. Mubudiri pachena izwa shamwari zvinoitika muupenyu. Handiti urikuona misha yese mune zvirimo mumisha umu, asi munhu kana auya kuorora, handiti anotaurirwa chokwadi, haawigirwiba, anotaurirwa chokwadi. The reason why paakuita dambudziko is because hamuna kumutaurira chokwadi paakabhadhara mari yani yake. Mudai makamuudza kuti Blessing, mukadzi waroora, pane nyaya yakati iri pari yatoda kuita sei, yatoda kugadzirisa. The choice is yours. Musati matora chii? Mari yemunhu. The moment yemakuita sei yekuti matotora mari yemunhu, handiti yakutonga extortion nechi, because matora mari yemunhu 3000 makuchita aurera achangudi odhora kupuro muri kuti extortion. Mambo izwa shamwari, the problem is not his problem. He gave you what you wanted, he gave you what you asked for, handiti then mamatimi munhu, handiti munozwa munhu kana nyangwe uriwo munhu autaura kumana dai wakuharare chidi zvese mukadzi anobva ndabhoya bota ndotomirira kuti ndabhadhara mari yangu ndoshiya bota rangu. Munhu wabhadhara mari yake wakuti gai ndochiite mudedede negangu hamuchadi nemunhu ivi imoti imbomira ruti guys, what are you saying ruti? Iti mwana wenyu zveshe ari kutaura zveshuwa kuti zveshuwa kuruma asadase anobva ndamborana naye handina, handiti munhu abhadhara mari yake, handiti then you deny him zvaarorera zvacho. Mubvunza dai uri iwewe waiita seiwe, dai uri weBlessing, put yourself in his shoes. Dai uri wabvisa madozi, imbomira inombogadzirisa imbomira iwewe sitaurire zvawaita. Wayamswa 16 was mira mswa 16 wayamswa 26 imbomira ururwara munhu imbomira mtaurapisa waiita sei? Imufunga kwenyu mtu ati Blessing aita zakurapisa mukadzi wake Jacob magaino akazara mutauni. Imufunga kwenyu Blessing aita zakurapisa mukadzi wake Jacob ndizvo muridza kuti zveurwere mambo wangu ka wari kuziya, Blessing ari kuziya, Aisha ari kuziya. Jeko ere kuti chirwere chekubuda ichi zvejeko iyi yekubuda iyi mambo wangu patakakumbira mazuva isusu tinochiwana chedu, asi zvakaitika izwa shamwari zvatokutaura imimi munobhilivha muchiwana asi bambo aya matozwa nada kutokanda Holy Ghost fire mukadzi akatobata kutoti Holy Ghost fire, zvinhu zviri zvitendero zvatosangana zvatosiyana zvisingawirirani. Uyu mukomana akwanisa kudzipwa ari kuita bota auya bota akwanisa kudzipwa nemwana wenyu already mukomana akwanisa kumubata andika panze pachena hawasati wambodii hawasati wambopinda kana mumba anditi asakwanisa kutomubata kutomutaura kuti iwe andika what more wawega wari tu mambo ini ndiri guys ka vumai mambo tine problem on our part. Problem yedu wataura iwe imwe statement wataura kuti chinhu ichi kumhuri chinozika wataura wega iwe kana kumhuri chichidi chizikana saka makaitirei matambirei mari. The issue is not about kuti hatisi Blessing nemukadzi warambana asi tiri kuti kana maiziva kuti munhu mwana wenyu ane dambudziko iri
sei makaenda kutora mari yechi unoza chatriga kuti uyu azobudiwe chii chatriga inyaya yekuti rora pabviswa chii ndozatriga izvo zvokuti pabviswa chii rora kana pabviswa rora uyu ari kuti mukadzi wangu akadii akachengetwa andika uyu chatoziva mweya uripo toziva kuti mukadzi wakudii wakwenda andika ende pachiwanu chii chinoitika munokwanisa kuurayisa blessing anokwanisa kuenda kumba kumwana wenyu anoenda nablessing asi blessing haararamimbo ninyaya yekuti achanzi watora mukadzi wani watora mukadzi wako wofa but imi mutoti here munhu wofa nechinhu chamunodii chamunoziva aiwa apa ngatisapedze nguva mira apa ngatisapedze nguva masekuru alishari aisha eme shari kudai nyika nditoti aisha iri dambudziko iri rikutaura unoriziva here pamusoro inombo ndofunga blessing andichida kudzosera yangu kumashure asi ndofunga blessing paanga achitaura hamuna kunyanya kumuinterrupta and side redu isusu hatina kukwanisa izwazvo pane two things munhu wese awatotopinza mukati menyaya yacho hawafaniri kubautwa mukati nyaya ndeyako nani nablessing muri two kuti ndii munofanira kulidha vanhu wese hamufaniri kulidwa nevanhu because marriage ndeyeimi muri chii muri two ndosaka ndobvunza kuti inini problem yataurwa nablessing iripo here harisi dambudziko pamusoro imambo ini blessing chakaitika kuti tinyitsane ndechekuti harisi dambudziko ndandisingakwanisi kuti ndinase kuudza nzvadzi dzangu kuti chii chiri kuitika pandiri pandakabvisirwa nablessing ndakamukumbira ndikati blessing ndandichimbokumbirawo 1 week ndiclear zvinhu zvangu then ndobva ndauya paweekend saka indaifanira kuenda kuna blessing paweekend saka during that week mambo wangu ndakarwara kwete nejeko basi nditori nemaprescriptions acho ese ndichimutumira ndandisingafambi kana kuita seranga risiri dambudziko rejeko chete ndainzwa kupera simba inini period yangu inolasta for 3 days asi ipapo ndofunga ndakapfurikidza ndikaita 7 days ndakangoti maybe kutya kana kuti kuvhunduka marriage or anything vandatomuudza saka blessing ini nanga akanditi haana kutumira mari yekuti inini ndawana tete vangu tikwire tiite sei tiende mazvinzwisisa saturday yakasvika and taitotaura musi friday haana kundiudza kana kunditumira kana kundiudza kuti ari kudaidza vanhu vavo akazotaura it was around 3 musi wesaturday day randaida kuenda inini vacho handina kuzvibvunzawo mazvinzwisisa bva atondiudza ndikati awana tete havasati vasvika because mari aifanira kutumira aifanira kuti atumire kuna ana tete kuti tidini tisimuke haana kuzviita izvozvo vaazondisira message kumaaround 3 zvikanzi kone musina kuya ndikati hauna kutumira mari yebhazi uye wana tete kuti tisimuke hawakandisosimuka kozi mari yacho hapatorina mazvinzwisisa zvikanzi haudaro inini ndanga ndatodaidza vanhu vekumba kwedu kuti vauye vazokupemberera mazvona ndobva ndamuti kone musina kundiudza ti ndandichirwara but we were communicating pese apo ndozvandakabva ndatomuudza zvikanzi tatosha ndobva ndafonera vanonzi mbuya washe kuweekend ndikati agogo ndanzwa kuti kumba kwaitwa dheko kuti inini ndiwe ndine uromba handina kukwanisa kuuya mbuya vakandirambira wakati hakuna kana kuitwa dheko and blessing wacho haana kumbobvira andiudza kuti iwo uri kuuya nhasi chaitwa ndechekuti blessing ndamudaidza ndikati pfuura nepamba nemwana wako mudyewo keke because ibirthday rangu nhasi mudyewo keke nekuti ibirthday rangu nhasi saka pfuura nemwana adyewo keke rari pambuya vanondibvunza ndikati blessing kone uri kundinyepera mazvona ndozvandakabva ndamuita ndobva atotanga kumbokotidzana ne ndikati inini handisi kurwa mushe handisi kuda zvekuti tirambe tichinetsana blessing anotaura zvekutaura zvine ndikati ini zvekutaura handisi kuda ndikurwara handisi kunzwa mushe ndokubva ini ndatoona kuti ari kuda kuenda ndikati tinokwanisa kutaura mangwana hasha dzengu dzaita sei dzadzikira tonzwisisana mangwana ndokubva ndadini ndaona kuti ari kuda kuramba achitaura ndopandakabva ndamubloka bva ndadini bva ndarara ndaakutonzwa ndakumacourse akupinda the next day maxeni
paakupinda makozi evanhu mazvona bva ndatotaura tete bva wandifonera zvikanzi andadziva kuti bva ndatotsanangurira nyaya yainge yaitika zvikanzi handinombozvida ndikati kana zvichika ndaikumbira kuti nombotaura nablessing blessing ndokubva aitonganzwisira ndikati unoziva ehe tabva kuroorana but hatifaniri kunge tichita tichinetsana nenhau dzekuti uri kunyika esoni uye mari yashe kutoti ndoyekwararana ini nanombobvira ndaramba hama dzangu hadzina kuramba kuti ini ndiende takanga tatokumbira ndikati kozi akaramba kuti tuisadzidzi izvozvo utwo twese twakutaura tuma small small izvo zvese zvataura tuma small small nyaya hombe chaiyo iri pekuti uri kunzi iwewe pane chinhu chakabuda pauri chikati iwewe uda kutora mukadzi wangu kuenda naye kupi zvakaitika here nhau yekuti hanzi chakataura chikati hanzi ndoda kutora mukadzi wangu iye ndiye ari kuzvitaura nekuti hazvina kuita sokudaro chakaitika ndechekuti blessing akasvika pamusha pedu ndobva apusha dhomu akauya ne1 wandanga ndisati mambo ndopandikuda kusvika iwewe haungatauri kuti hazvina kutaurika because ndiwo wanga wakabudira saka wakazozviziva sei because ndosataura kuti izvozvo ka iwo hauzivi vanhu vakanga varipo ndo wakawitnesa zvawaitaura iwewo wakabudira saka iwo haukwanisi kuzoramba izvo kana kuita sei kuzvibvuma because wanga wakadii wanga wakabudira but nyaya yedu pairi haisi kweso handiti nyaya yedu iri pekuti blessing urudzi ndira mukadzi wangu but ndikunyima mukadzi wangu ndopane nyaya zvino zvese akura zvizotora nyaya iri pekuti blessing urudzi mukadzi wangu asi ndikunyima chii ishuwa here yataura kuti hamunomboraramisa saka iwewe uri kuti chii nekuenda kwablessing kumba kwablessing what are you saying ini nangu kutaura chokwadi nemaitiro akazondiita blessing handifungi kuti tinonge tichikwanisa kugarisana nokuti dai mama ndikomu kana kuti nditsanangurire zvinhu zvaakaita zvino zvese hazvina basa iwe isu zvatangotaura zvawatotaura watopedza kuti iwewe hachadikuenda so kana yakadaro we cannot force you kuti enda kwasudii and the reasons why iwewe usadi ndounodii saka pazviri kutaridza kuti marriage yadii yaramba isati yatanga bari pane panodzoswa mari saka because of that nyaya iripo ndekuti munongorifanda blessing mari yauna kumbobatwa kanahauna pekuti uri zvaunga uri ungori wakakwana kana wanga uchimunyepera kuti wasati wambodai ungori zvawanga uri oji uyo otsvaga kumwe iye blessing odii tsvaga kumwe asi mupeishi mari yatosera ende because issue yandisina kuda yekuti kuti mautomutaura kuti tauda kuti kuramba iwe takupa dhora hazviiti ini ndosaka ndikubvunza because this thing ndechako iweyo aisha nablessing muri two handiti kana iwe watoti hauchakwanisi then wamwe wese nyange ukataura ukadii zvinezvi zvinochinja blessing uri kuzvinzwisisa ndazvinzwisisa ndazvinzwisisa mama saka nyaya iripo ndekuti ine muri two kana zvisingachaiti hazviiti saka nyaya iripo ndekuti aisha handisazuti ane mari ndisekuru beni here kana sekuru john kana kuti ndiani mari yakaziri azi mari iripo dzoserai munhu mari yakaitwa imi dzoserai blessing mari yane pamusoro pane imwe point yanakangana vati vaiti baminai vati Leroy is the brother Aisha because they have different fathers. With Leroy and Aisha, they have different fathers. Same mother? Yeah, same mother, different fathers. As Maria Sanzi akapiwa mai ndokutaura kwa bami iwa wacho wasipo nyauchi vanzi vanyauchi ndo vakataura zvese
and conservation yacho ndinayo phone yacho isei No, it's yandakakanza okay. Mbuya kupasaisha. Mbuya. I'm sorry. Yes, Mbuya. I'm sorry. Yes, andikanyaya maizwa Ndaizwa. kuti wana watadza kudi kuirirana. Zvanga zvinoda kutanga zvandofira mukutanga. Izvo zvafira mukutanga nyaya dzaakuwanda. Andizvo. Nyaya dzaakuwanda. Chingori right ndechekuti waziya kwake waziya kwani. Waziya kwake. Ndikuti musarambe muchita sei? Chinetsana. Ndizvo mbuya mune zviri kutaura here mbuya wangu? Kutaura ndandinazvo. Dai pakutsanangura kwanga kuchiita blessing kuti mwana wakafirwa akataura kuti azi nemukadzi ndiwangu kana kuti chii wanga apinye pazvanga akutaura ende uye munhu akasakisa kuti mwana asatomboenda handi kuti mwana anga asingadi kuenda pekutanga nekutanga mwana waida kuenda asi tine maaudios uye makare takaita tine maaudios ekuti dai maimbozogona kumateerera maizonyatsa kuona kuti dambudziko rakanga rabva kuna blessing nekuti kutanga kuna blessing even kuroora kwake chaiko chaiko kwanga kuri kwekuti maisa iye ndiye waitotipa madetsi mazvizwisisa ende takaona kunge miedzo wakaroorera miedzo yemarapa nekuti takuda kuchizotarisa uyu blessing handi kutanga kuroora Aisha basa asi kutaura unotaura achiti unonamata asi une mukadzi waakaroora waakaitisa dambudziko fuanika raAisha kudai waari kupa mapisodi kochizouya even akuroora takazodiscover kuti wanga ari kutogara nomumwe mukadzi 2 weeks before marriage muri kuzvizwisisa zvakaita kuti isusuwo titarisewo kuti mwana wedu uri kuenda kuri safe here nemapopotera anga achiita mukatarisa maaudios anga achiita nekupopota ndakaona kuti mwana hazvingakodzeriba kuti aende kuna blessing nguva yacho nepamusana pezvinhu zvaanga achiita but ndozvakutaura kuti mbuya dambudziko rakaitika harisi rero dambudziko nderaAisha nekuti Aisha hausviki pekuti vanhu waitosvika mumusha kuti wabhadhare mari usikazivi kuti munhu anoda kubhadhara mari munhu akaita sei anogarepi anogara nani zvakambomira sei because munhu aifanira kupa information about this guy ndiAisha munhu aifanira kuita futi decision yekuti munhu osvika here kana kuti orega ndiAisha saka tononga pachibvunzo pacho wari uripo kuti Aisha totora here mari yemunhu Aisha oti torai hatisi iwo vaanonga kuti ndaenda akone vemoti kana kasvika pino akadzi 20 ndazvida ndokunonga kwemari mistake yo makaenda kunotanga kuita background search matambira mari yemunhu iye munhu maana yakati inokuda kwezvaanga achiita aiwa ndozvamutaura kuti makaenda kuita background search wrong time you suppose makaita background search musati matora mari yemunhu akambogona ipapo ndibona makangoti Aisha izvazvidii ende mukaona angamona ndizva ende mukaona bhozika mukada kuti mimuti angarutifosa hazviiti izvo hakuna mukwasha anobva aita simba ndobva ati vanoti zvara ndikuya makwana obva atoti uyako imi muri muridzi wechii kototi tafoswa hakuna zvakadaro ende chimwe chinada kutaura even zvana tete anditi wana tete panoroorwa mwana panorongwa mari nekuita sei zvese anditi pane nyaya wana tete vanonhonga mari anditi wana tete vanonhonga mari pane mari inonzi mari yebhegi mari yesutukezi yemonaki anditi mari yemonaki ndeye mari yemonaki ndeye kurongedzera chii mwana kumuperekedza kuchii hamungati after mapedza kuroora moti taakuda mari yetransport hakuna zvakadaro mari yebhegi wana tete wakanhonga ndochiwani chatoziva kuti vana tete paunonhonga mari inonzi mari yechii yemonaki yebhokisi ndiyo mari inoendesa mwana iyi
nemapoto inotenga nemapoto zvokuti mwana andosvika pekutangira zvese mari inonhongwa ipo papo. Saka ndoti mai isusu ngatisanetsane zvakawanda. Now that you know kuti mwari akubva akuvhenekera Jehovha akurachidzai kuti blessing haiti zvisati zvamboenda chingodzoserai benzi mari yaro riende kutsvaga rumwe. Isusu hatisupokana Mimi mari yake mama tingomudzosera rini? End of August tinenge tichimupawo mbichana. Uyu sekuru haanzajaya rishanga kuti ndini nini uyu anga ati mari iripo takachengeta plus isusu ka the reason why muri kuti mimka munosazvinotaura mbwena musacontradict nezvamunotaura mati makaita background search mukaona kuti munhu haiti andika and you made a decision as a family kuti munhu haakwanisi kuita chii mari yemunhu inohiwe andika makwanisa kumwana kuti mwana wenyu haakwanisi kuenda andika mautaura asi mari yenyu makahe mari yake makahe asi munhu kuziva kuti hamunoda kuti mwana wenyu aende hazvi make sense hazvi make sense isusu zvatomboita chete end of August musi 30 August mupei mari yake yakakwana muserei mari yake yakakwana 30 August. Yes, I'm sorry, Mom. Mambo wangu ndoda kumbobatsirwa mbichana. Mine ruzivo rwedu panyaya hongu ndesingo wakauya tikakuchira pfuma yake. Asi munhu wese anoziva kuti papfuma panewo maprocedures anoitwa ipapo ekuti hapana munhu angangochengeta mari iyoyo kunze kwemari yatinoconsider pachinyakare nyaya inonzi yerutsambo anditi ndo panotangira rora. vanhu varugarisana izva babo zvatikutaura tiri kuti isusu baba wacho haapo mari yake makati makachengeta which means mari iripo pachiwanhu kambohi mari ba musati masuma baba muzve munhu kuti mari yatinayo imari yakati mari iripo kana makutotaura nyaya kuti mari makayaka then that's something else. Then you're supposed to send the girl. I'm sorry, Mambo. Mari yatiri kutaura inenge iri mari yerutsambo. Ndo mari hatitauri nenyaya yerutsambo because blessing hasi mukwasha wenyu haana kana kubata hanzva dzenyu haina kana kubatwa chinhu hasi mukwasha wenyu blessing hasi mukwasha wenyu saka muda kutanga kutaura nyaya kuti mari yake matekenya ndebvu nechii zvese akatekenya ndebvu dzakudi dzipi dzakatekenya mwana wacho munaye ari zvanga ari dai kuti akadhemeja mwana wedu blessing unouza wakaenjoya from the girl zvino hapana iwo blessing wacho chinonokawo futi ngarawai magetsi anoenda tonootenge kuti iyi mhuri ikayo iri kushandisa mwana wayo kuita basa rekutotorera varume varikuita bhizinesi rekutotora mari this thing mamuzatotaura hachina kana pachuti chiva handiti haasi blessing ati handisi kuda mukadzi asi mukadzi ati handichakwanisi handizvo zvakazvinhu zvakatosiyana izvo kana mukadzi ari ati ndachakwanisi it means kuti nyangwe mari yaakanhonga achiti ngadzose mundiro nyaya yese yekupimbira kupinda mumusha dzosai mariyo because ada kukumbira kupinda mumusha kodini iye mati asimuashamba ada kutekenya ndebvu dzako anditi ada kuzitekenyere ndebvu dzako izwa shamwari kana makaya mari endai motsvake mari ende mukana muruvurirana kuti tete musaende maihamarika bamo aiwa chizwa shamwari isusu takupai nguva yakatoreba kubva pesava end of July muchahora end of August muhora futi ainenge yakwana 30 August inga imadzosera munhu mari yake mari inodzoswa kupi chakambira vanodzosera mari inouya pana
because mati iripo mari yainoiwa handiri mati iripo apulazi ndokuti wafunda kuti mari dzavanadzo izwa bambo rusambo handisi zvakafanana panotambwa bhora handisi panotambwa bhora pato nemutemo wekuti bhora risati ratanga pane 15 minutes dzewarm up. Why 15 minutes dzewarm up? It's because you need to condition the body usati watanga bhora. It's a medical condition and it's a medical requirement yekuti munhu ngatanga aite warm up asati atanga kutamba bhora. Handizika zvimwe chete parora tisati tasvika kurutsambo tinombogadzisika tuti matekenya ndebvu ndivesa ndifoya mapokeza dumbu uriani wabva nepi waziya sei musha wangu wamwe akakuziya sei mwana wangu neti iwo mwapu iyi kuzoti aho tabvumirana alright chiroora manje chiunza rusambo asi hazvirevi kuti time allocated kuwarm up haisiri nguva yechi part of the game is part of the game kuti 2:45 warm up 3 o'clock main game starts. Zvenyu nekuoma apa ina basa murunyepa papo 30 August moya mubhadhara mari yemunhu handei ngatende